wako. You get what I'm saying? But iwewe chinoso kukanganisa makuriro awakaita. Ada character ya wana yo. Wakakura uri under abuse. Naika. Wakakura uri under abuse. Zvinhu zvese wangova yes man. Alright, ita henyi, it's okay. Nepano la utumire mire utaure point yako. Asikana nishe kutaura na wanu andidi. Aywa, that's a generational bondage. But you need to come out. Ufana kutaura environment yako. Kutikumba kweduka na kwaka chikiwa mangai. Watu wambo na utukune mwamuna anemari. But makurira akaita. Ano zinyima pachake nemari yake chaiyo ano zinyima kwete kuti Mwari hana kumukomborera Mwari akamukomborera but akakura achitambudzika saka kukatambudzika kari maari haiwe ndoda kuti ubude mukeji iyoye ndoda kuti uite life yako iwe handifarirewo kani manherwana. Pane timoni randiri kuona rengeri chibata background yako na asinda uya ne spiritual scissors toda kudimbura rukufunje irworwo ndati toda kurudimbura farira Jesu masika chiano fudzari bedzi vanhu vakakura sei handa vakura sei mune vanhu vane mari naika mune vanhu vane life. But worry under bondage. She knows the bondage. She could have got the ability to do something. But the problem yako, wakabat kwa mfungwa zako, une environment ya wakawona, une wamu, una sadipano mwamu na haka abuse wana pastor. Hachadu kuona wafundis. Haka ngona pastor, haka mira panapana, matiche, wafundis ndoa siwa. Olesa, wafundis ndoa siwa. Wa, ne mufundisi ari genuine you know wafundisi ndinowaziwa chichiri kuitika environment yakakurira deliverance ya sara pa life yako ndepfungwa dzako iwe iwe une pfungwa. That's why zvanzi deliverance is going to come by knowledge. Ndoda kubvisa background yako. Background yako haichisina basa kana wakatete wakafoira regera kuti mweya watete uye pa life yako. Ndoda kuti utaure mweya watete kuti kana makafoira ndimi ina handipofindaka foira nemhaka yekuti takasiyana zita rakasiyana mafingerprints akasiyana date of birth zvakasiyana mbatya dzatinopfeka dzakasiyana kuchikoro kwatakaenda kwaka siyana wadi kumbofarira Jesu. Tarisari pedyo ne uri kumuona hero angadai akatenga mota but the environment yakakurira akaona baba mukuru akapinda accident nemotikari wakafa nemotikari ungati motikari yakaipa ndatasikana motikari yakaipa. That's a spiritual cage. Rega kuramba uri pa one place enda pane imwe level yauri kuenda. Come out from that generational bondage. That you come out in the name of Jesus. Pane wandoda kuburitsa nhasi pane rimwe dimoni roramba chimutaurira mweya werufu mafira akaita baba mkuru achiri mumusoro mako marambirwa akaita mai guru achiri mumusoro mako mafira akaita mai nini wachipapo wachifusununguka kuchipatara wakasiya matwins yotaskana ndinofa askana ndinofa askana ndinofa mai guru wangu akafa nepamwe. Get out. Wakafa ndi mai guru iwe hausi mai guru andifarirewo kani wana baba. Am I helping somebody here? Ungadai wakaenda kure iwe. But une generational background. Une environment ya waka kurira. Wakashika mumusha mune namo. Wakashika mumusha muno. Watu wambona mwamunu. So far haru kugara umba kwake. I exactly so far haka kura achikara. Zaripeti ngondi pastor ndinobuda chete nasa. Ndirikuona mumwe nemwari kubuda mbijana mugenerational cage. Aiwa una kuzvinzwa iwewe. Pane chikeji chawakagadzirirwa. Sekuru wako akafa ne same problem. Baba mukuru wako akafa ne same problem. Mukoma wako akaita same problem. Ndoda kuti umire nhasi kuti ndine urombo wamakaisa mukeji ndiwawo. Ina ndichaisika mukeji. Pane ari ready remasika tiano. I want you to come out from that cage in the name of Jesus.
Tarisari pedyo ne kuti uri muspiritual KG we. Asikana, asikana. Unoziva kuti mwe sei aruramba chiroro, arutadza kurorwa. Ane zvaakaudzwa namai wake. Kana kuti akaona sisi wake wakarorwa at the age of 40. Tati generational bondage haibati mweya wako nekuti mweya wako wakabatwa na Jesu, but inokubata through a certain environment ya wakakurira. Ndoda kuti utaure environment ya wakakurira. Kana wakakurira kwa Rusape kune kunonzi kumatebeleland. Kana wakakurira kumatebeleland kune kunonzi kubindura. Kana wakakurira kubindura kune kunonzi kubulawayo. Ma environment akasiyana. Hauna kuzvinzwa iwewe. Ndoda kuti utaure mamepo nas. Ndoda kuti upwanye chikeji ichocho nas. Kuti muna kuramba makandisa mukeji. Namo yakaona baba. Ini namo yoya andicha ida urofa wa baba ina andicha uda urombe wa baba ina andicha uda afarira Jesu manerwano. Saka nhasi anozviona iwe unotobuda chete iwe ungadai wakatenga motikari yako, but generational cage zvainoita ino involve mumwe accident mota yofa yapika nyika. Uchishika pokudariso. Asi kana mota yakaipa. Zvakaita mukoma mota yakaipa. Ndiri mota futi. Andiri kuona mota. Zvirina nhangu ndi drive. Marai nayo muhomwe. But accident yakaona. Yakaiswa mufamily mako anoramba mota. Ndoda kuti utaure mamepo kuti environment yauri kundiratidza izvo zvimwe atori ne environment yapinda musoro make izvo zvizve. Handidi kuita zvakati. Handidi kuita sei. Kuita sei. Murume kana andiramba nomusi yakadaro. Nekuti akaona chete wakarambwa nemurume wakataura ma same statements iwayo. Saka ukasataura nemurume wako ndiwe ucharamba usina murume.